Kwasiwa ivateereri tinomuchingamidza yekuchirongwa the second coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Sister Shailet Chakabveyo ndo vari kutiisira into sign language. Musoro wedu wenyaya yanhasi unoti humambo hwekupedzisira. Tichatungamirira navabetera kwazai vateereri mubva matitungamirira muchidzidzo. Tinokuchingamidzai vateereri. Chidzidzo chedu nhasi chiri kuti humambo hwekupedzisira. Tichiri kudzidza mukati mebhuku raDaniel. Saka tichabva taverengerwa namufundisi pana Daniel chapter 2 verse 31 to 33. Daniel chitsauko 2 verse 31 kuenda pa 33. Imi mambo makatarira mukaona chifananidzo chikuru. Chifananidzo ichi chaiva chikuru kwazvo. Chaiva nokubwinya kwakaisvonaka. Chakanga chimire pamberi penyu. Chakanga chichityisa pakuonekwa kwacho. Kana chiri chifananidzo ichi, musoro wacho wakanga uri wendarama yakaisvonaka. Chifuva chacho namaoko acho zvakanga zviri zvesirivheri. Dumbu racho nechiuno chacho zvakanga zviri zvendarira. Makumbo acho akanga ari edare, uye tsoka dzacho dzaiti pamwe dare pamwe ivhu. Ndo hope dzakaonekwa namambo Nebukadnezar dzakanetseka kuti dai dzawana anodudzira. Mupfungwa dzakaiziva kuti dzine zvakakosha zviri mukati mazvo. Takambobata chimwe chikamu chehope idzi muchikamu chapfuura. But panapa pari kutsanangura kuti zvinhu zvakarotwa namambo hanzi chaive chifananidzo chikuru chaakaona mukati mehope. Musoro wechifananidzo ichi chiita kunge chidhori chemunhu pastor. Yes. Zvekuti vateereri vari kwamuri unogona kutongodhirowa chidhori chako kuitira kuti zvireruke zvatiri kutsanangura wobva watonyora zvatiri kutsanangura. Chaive chidhori mufundisi chakakura chakadaro. Saka musoro uri kunzi waive wegold. Then choita kuno kumaoko kuchipfuva uko kwanga kuri kwesilva. Pano padumbuku ndobva chaitwa chiri chendarira brass. Makumbo echidhori ichi aive eiron ndo chiine dare. Saka kutsoka kunoku kuri kunzi kwai kwakazangana dare neclay. Kurikura kuti kwakune simbi iron nevhu. Iron nevhu zvakazangana kudaro. Ndo hope dzakarota mambo. Chaive chidhori chinenge chidhori chemunhu chihombe. Asi chakaumbwa nesimbi dzakasiyana siyana. Yes, chaive chakaumbwa nemametals akasiyana siyana. Musoro waive wegold. Then chipfuva ichi chaive chesilver. Yes. Then padumbu apo. Padumbu pato pebrass. Ndarira, right? Ko makumbo achaya. Makumbo yanga iri iron. Ko kutsoka. Kutsoka maendo kwakazanganiswa iron nevhu. Patikuramba tichibvunza nateereri tikuitira kuti muri kwamuri mubva mazvibata nekuti hope idzi dzine zvakakosha kwatiri suwa rikurarama mazuva ano. Mwari aida kutiratidza nehope idzi.
mamiriro achazoita umambo uchatonga panyika. Kuti dzakarotwa kudhara ikoko. Nebhukadhineza achiroteswa zvebizu. Ndizvozvo dzakarotwa kudhara asi Nebhukadhineza aitoroteswa zvedu isusu vari kurarama mazuva ano. Saka ndoda kuti muverenge pazasi mufundisi pavhesi 34 na 36 yaDaniel chapter 2 iyoyo. Daniel chapter 2 verse 34 kuenda pa36. Yes. Makaramba muchitarira kusvikira muchiona ibwe richivezwa asi zvisingaitwi nemaoko emunhu, rikarova chifananidzo patsoka dzacho dzaive dzedare nevhu rikadziputsa-putsa. Ipapo dare nevhu nendarira nesirivheri nendarama zvakaputsanyiwa pamwe chete zvikafanana nehundi iri pamapuriro nenguva yezhizha, zvikatorwa nemhepo zvikasawanirwa nzvimbo. Asi ibwe rakanga rarova chifananidzo rakazoita gomo guru rikazadza pasi pese. Ndizvo zvamakarota, zvino tichazvidudzira pamberi pamambo. Saka chidhori ichi chakaitwa nemametals pastor, hanzi hope hadzina kuperera ipapo. Saka hanzi kwakazoonekwa dombo rakauya but mawira ari hazvina kuitwa nemaoko emunhu. Ani matombo tinopotsera iroro harina kupotserwa nemunhu kana kugadzirwa kwacho kuita shepa hakuna kuitwa nemunhu. Saka handobva raonekwa richiuya muhopo kwakuskorova chidhori chiya kutsoka. Hanzi chidhori chiya pachakarohwa kutsoka kwaiti dare nevhu kuya nedare riri kumakumbo nedumbu iri rebrasi nechipfuva chesivheri ichi nemusoro waive wegold, hanzi zvakakuyiwa nedombo rakangouya riya ndobva zvakuyiwa zvese kuita hundi chaiendeswa nemhepo. But hanzi dombo riya radaro mambo paaiona hope idzi ndiDhaniel ari kududzira, hanzi dombo riya rairarova chidhori rakazoonekwa richikura kusvika razadza pasi pese. Ndo hope dzakarotwa idzi. Dzitaurei muchidimbu, ndoda kuti vateereri vedu afambe nesu. Saka mambo ari kunzi akarota chidhori chakaumbwa nesimbi dzakasiyana-siyana. Ndizvozvo pastor. Musoro uine gold, musoro uri wegold, dundundu nemaoko zviri zvesilver. Yes, dundundu nemaoko breast iri yesilver. Ndizvozvo. Dumbu riri rebrass rendarira. Kudumbu it was brass, ndarira. Makumbo ari iron. Yes, makumbo iron dare. Tsoka idzi dzine iron nevhu. Ndobva kwakandwa dombo rakabva mugomo risina kukandwa nemunhu. Ndobva raskorova rakananga kutsoka. Asi rakazokuya chifananidzo chese. Ndobva chaitwa ufu. Ndobva chafuridzwa nemhepo. Ndobva chabva pachanga chiri, ndobva pasara paane dombo riya. Iro ndobva rachikura kusvika razadza pasi pese. Toda kuti ndo hope dzakarotwa namambo dzakanzi naJesu kuna Mateo 24, verengai bhuku raDhaniel. Saka Dhaniel atsanangura hope idzi mufundisi. Mambo aigutsurira kuti zveshuwa ndo zvandakarota. Saka Dhaniel akabva aenda pamberi zvikati ndauda kuchikuudzai zvazvinoreva. Saka verengai vhesi ya 37 kusvika pa 38. Verse 37 na 38 ya Daniel chapter 2. Yes. Imi mambo, muri mambo wamadzimambo, makapiwa naMwari wokudenga ushe noumambo nesimba nokubwinya. Pose panogara vana vavanhu wakaisa paruoko rwenyu mhuka dzebundo neshiri dzokudenga, akakuitai mubati wazvo zvose. Imi ndimi musoro wendarama. Daniel paari kududzira kuna mambo ari kubva atsanangura akati maonera amamuchita chidhori chiya chiri kuti gold, silver, brass, iron neiron and clay tisati tambosvika kudombo. Daniel ari kuti ngatingoitai neoda yamakaona nayo muhope. Zvikanzi makatanga kuona musoro uri wegold. Saka musoro wegold uri kumirira imimi mambo weBhabhironi. Nekuti ndimi uri kutonga iye zvino, makapiwa umambo hwese hwepanyika. Vanhu vese vari kuteerera kwamuri, ndimi makamiririrwa nemusoro wegold. Kureva kuti musoro wegold wanga uchimiririra umambo hweBhabhironi. Waitungamirirwa naNebhukadhineza. Akaroteswa hope dzacho. Saka zvazviri kubva zvafanoreva ndezvekuti saka mametals mamwe ari kuteera ari kutomirira umwe umambo waizotera. Verengai vhesi 39 yaDhaniel 2 munzwe.
Daniel 2 verse 39. Munzwe matsanangura anoita kuratidza kuti mametals aya aimirira umambo. Shure kwenyu umwe ushe huchamuka, huduku kwamuri, tevere ushe hwechitatu hwendarira, huchabata panyika yose. Muri kunzwa kuti ari kutoti ndarira iyi ushe hwechitatu. Right. Handiri mazonaka because tatanga tichiti gold, silver, brass. Right. Brass maona ndeyechithirika. Saka zviri kutora kuti kubvira panguva yaDhaniel iyoyo waitova umambo hwekutanga ndehwa Nebukadnezar. Ndo uri kunzi mapfuura mambo kuchauya hwechipiri. Kozouya hwechitatu wabva watonzi ushe hwechitatu hwendarira. Saka zviri kujekerera vateereri kuti these metals, simbi idzi dziri pachidhori dziri kumirira makingdoms, because brass yatonzi iri kumirira the third kingdom. Saka toda kuti timboona kuti makingdoms aya ndapi, because yekutanga tinoiziva yaive Babylon, yabva yataurwa. Saka verengai kuna Daniel chapter 5 verse 30 na 31. Daniel chitsauko 5 verse ya 30 na 31. Nousiku ihwohwo mambo Belshazzar muKadhea wakaurawa. Darius muMidhia akapiwa ushe aina makore anenge 62. Right. Vhesi raverengwa iri vamwe tinoiziva nyaya iyi kubvira tichikura, ndoiya yamambo uya akaita mutambo wekudhakwa aine zvifere achishora Mwari, ndobva paonekwa ruoko rwakanyora pamadziro. Mambo uya aiita zviya ndiye aive mambo wekupedzisira weBhabhironi, muzukuru waNebhukadhinezar. Saka paanyorerwa paya ndokwaitova kuchinjwa kwoumambo hweBhabhironi kuchiuya hwemaMedo Persia. Saka iro bhuku raDhaniel rinobva ratisira pachena kuti saka waive umambo hwechipiri ndeupi? Umambo huri kunzi waimirirwa naDarius uyu akauraya Belshazzar usiku, wanyora chigunwe pamadziro. Saka kwakati Babylon ndobva kwauya umambo hwaive mubatanidzwa hwevaMedi nevaPersia hwainzi Medo Persia. But hwechitatu hwabva watotaurwa pataverenga paya hwendarira. Saka toda kunzwa kuti hwaive hwechiwo, tozoona ndizvo here zvazvaive munhoroondo. Ndoda kuti saka patiri kuti hwekutanga patiri kutangira nhoroondo iBhabhironi ichiteerwa neMedo Persia, because tiri kutangira pamusoro wegoridhe. Saka verengai kuna Daniel chapter 8 verse ya 20 na 21. Daniel 8 verse 20 na 21. Gondobwe rawakaona rakanga rine nyanga mbiri ndiwo madzimambo avaMedhia navaPersia, uye nhongo ine mvere ndiye mambo weGreece. Pane mumwe muono wakazoratidzwa Daniel, ndobva aona paine gondobwe pasi rakazvimirira richiita zvarinoda, but kwakazoonekwa nhongo yaiuya ichimhanya nomukono wembudzi. Kwakuskorwisa gondobwe riya mukono wehwai. Hanzi mukono wehwai uya ndobva wakurirwa. Saka Daniel achinetseka kuti ikonomi iri zviri kurwisana kuti zvikanzi aiwa gondobwe rawatanga kuona riri kumirira Medo Persia, umambo huya wakabvisa weBhabhironi. Zvikanzi wazokurirwa nenhongo yawaona iyi. Nhongo yakauya ichikurira umambo hweMedo Persia yabva yanzi ndimambo weGreece. Saka zviri kujekeswa apa ndezvekuti tiwere mufundisi. Babylon ndo yakatanga. Ndizvozvo. Ichibviswa neMedo Persia. Ndizvozvo. Medo Persia ichizobviswa neGreece. Ndizvozvo. Ende vateereri vedu munhoroondo yenyika ino ndo maitiro akaita umambo ihwo. Taigona kupa nemadhetsi acho kuti zvaifamba so. Asi kareko tikacherechedza muhistory, kingdom yaiveko mazuva anaDhaniel pari kutangira hope idzi iBhabhironi, ndobva yakurirwa neMedo Persia. Medo Persia ikakurirwa neGreece yaitungamirirwa naAlexander. Saka ndokutedzana kwazvaita. Chiverengai Daniel chapter 2 verse ya 40 to 43. Daniel 2 verse ya 40 kuenda pa 43. Ushe hwechina huchava nesimba sedare, sezvinoita dare rinoputsanya nokuparadza zvose, sezvinoita dare rinopwanya izvi zvose, saizvozvo huchaputsanya nokupwanya. Zvamakaona tsoka nezvigunwe zvakaitwa pamwe nevhu romuumbi wehari pamwe nedare, huchava ushe hwakaganhurwa, asi simba redare richavamo. Zvamakaona dare rakavhenganiswa nevhu rokuumba naro,
zvigunwe zvamakumbo zvakanga zvakaitwa pamwe nedare pamwe nevhu. Saizvozvo ushe huchava pamwe nesimba, pamwe haungatane kuputsika. Uye zvamakaona dare rakavhenganiswa nevhu rokuumba naro, saizvozvo vachavhengana namarudzi avanhu, asi havanganamatira sezvinoita dare risinganamatirane nevhu. Toda kutenda. Umambo hwechina hwaimirirwa neiron dare. History yedu neiro bhaibheri zvinoisa pachena mufundisi kuti yaive Roman Empire. Nekuti kuna Daniel 8 kana mukazoverenga vateereri kubva pavhesi 21 kuenda pa25. Yes. Kunonzi mushure meumambo hweGreece. Right. Kwakauya mambo aive nehasha. Mambo iyeye akatozosvika pakushungurudza nekutambudza muchinda werugare anova Jesu Kristu. Yes. Saka inobva yaburitsa pachena kuti umambo hwakabvisa Greece. Yes. Ndo umambo hwakazoshungurudza Kristu nekuuraya Kristu. Ndizvozvo. Ndo umambo hweRoma iwo. Saka waitungamirirwa naCaesar. Right. Ndo vaitungamira umambo. But vhesi rabva rati patinopedza umambo hweRoma, Iron handiti maona yakondinya ikaenda kuzvigunwe. That's right. Kureva kuti umambo hwakazoteerera Roman Empire. Muchidzidzo chatakamboita vateereri takaisa pachena kuti Roman Empire payakakolapse ndo yakaita give birth kumodern Europe iriko nhasi. Ndudzi dzemuEurope dzese mafragments kana kuti zvimedu zvakasara mushure mekunge Roman Empire yapera. Saka nhoroondo imabudira iri kuita iri kuratidza kuti pakabva Babylon kwakateera Medo-Persia, ndobva kwauya umambo hweGreece wakakurirwa naCaesar, vanzi vanoputsanya yaive Iron Kingdom yeRome, ndo yakateera. Rome payakaparara haina kubva yapera. Handiti manzwa muhope idzi kunzi hanzi dare rakakondinya kuenda kutsoka kuzvigunwe. Haina kubva yapera, kubva yanyatsopera, asi yakabva yanodimbuka ichitipa yataa kuti modern Europe nhasi. Mafambiro zvakaita ndekuti pakaita ndudzi dzaimukira umambo hweRoma. Yes. Saka vamwe nevamwe vairwa vari pachiarea chavo, vozvisunungura kubva kuushe hwemaroma, vodeclare independence, vatanga kuzvitonga. Yes. Saka ndo France iriko nhasi aive maFranks. Ndizvozvo. Ndazvaona. England iriko nhasi anga ari maAnglo-Saxon. Ndizvozvo. Saka mukatarisa nyika kune vaitonzi maSueve vekuPortugal. That's right. Kwoita vamwe vaitonzi maLombards vekuItaly. That's right. Vakawanda vanhu vakabuda ipapo. Vamwe vacho havachakwanise kunyatsotireseka kuti vari kupi. Asi ndo kunoparara kwakaita makumbo aive eiron achinotipa tsoka dzine zvigunwe. Yaive Roman Empire yakabva yanotipa Europe. Saka patikutaura divided Europe iriko kana kuti nyika dzeEurope dziriko nhasi, takazvitaura muchidzidzo chapfuura vateereri kuti nesuwo tiripo ipapo. Nekuti mukatarisa civilization yepasi rose, vakadzidza history paiitwa yainzi the scramble and partition of Africa, muchiona kuti ndudzi idzi dzakabuda muRoman Empire ndo exactly dzakazoisa influence pasi rese. Nekuti kuti scramble vaitomhanyira kunodimburirana Africa nedzimwe nyika. Saka yainzi colonization. Yes. Saka patiri kuti kuzvigunwe kuri kumirira divided Roman Empire kana kuti modern Europe. In other words, vateereri tikutoti tiri kuteedza nhoroondo yenyika iyi. Mazuva ano tiri kutsoka kwehope idzi. Mapanzwa mufundisi? Kurara because kumusoro kwakapfuura. Babylon yakapfuura. Medo-Persia yakapfuura. Greece yakapfuura. Roman Empire yakapfuura. Saka tiri kutsoka uko. Kwatiri kuona zvimvari zvakapfuura. Ndo kwatiri ndofunga mira tibvonzwa kambo tuye tienderere mberi nechidzidzo chedu vateereri. Nengirozi kudenga tichaimbira mambo kumusha kudenga panzira dzegoridhe tofamba torumbidza kumusha kudenga tichamira pana mambo Zito imba mbiri kunaishe. Hallelujah, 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 hallelujah. Ticha imbira mambo.
ticharidza matare marimba totsenura kumusha kudenga hakuchina kusuwa zita rake tokudza kumusha kudenga tichamira pana mambo nengiro zito imba mbiri kunaishe haleluya ticha imbira mambo wedu chimuka moyo wangu uimbe rukuriro kumusha kudenga tichafanana naye pamagumo tofara kumusha kudenga tichamira pana mambo nengiro zito imba mbiri kunaishe haleluya ticha imbira mambo wedu. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu humambo hwekupedzisira tiri mubhuku raDhanieri. Patanga tiri kudzidza muchikamu chapfuura taona kuti mumitsara mishoma Mwari akaita kuti tikwanise kuziva nhoroondo yenyika yemakora akawanda akadaro muhope dzakanga dzapiwa mambo. But tikaisiya tichingoti mazuva ano tisu tiri kurarama tiri kutsoka nekuzvigunwe, zvinoita kunge zvinonzi chidhori ichi chiri kungoramba chakadaro. But pamava muchitsanangura kuti hope idzi dzakamira sei, ndanzwa muchitaura kuti kwakazoonekwa dombo rakazoputsa zvese. Ndoda tuverenge Daniel 2 verse 44. Daniel chapter 2 verse 44. Zvinona mazuva amadzimambo iwayo Mwari wokudenga uchamutsa ushe husingatozongoparadzwa, uye simba rahwo haringapfuuri kuno rumwe rudzi rwavanhu, asi ihwo huchaputsanya nokuparadza ushe uhwo hwose, ihwo huchamira nokusingaperi. Right. Hope idzi mfundisi, chinhu chiri kuita kunge chapedzisira kuonekwa apa chii? Idombo handitika? Ndo humambo hwekupedzisira. Saka tati chidzidzo chino humambo hwekupedzisira. Saka zviri kubuda pachena kuti kutsoka uko handiko kwekupedzisira. Because chidhori chese chiri kunzi chakatozorohwa chikaputswa. Ende Daniel paari kududzira ari kuti nemazuva iwana atiri kurarama Mwari achazomutsa humambo uchauya hwoskobvisa zvese izvi, kureva dombo riya rakaonekwa riya roskoparadza zvese zvobva zvaenda zvichienda uko. Pari kutinetsa mufundisi ndepekuti chidhori ichi hachisi kungodonha chega, dombo riri kuita kunge rabva kumwe. Yeti aya mametals aya anga ari chinhu 1 pachidhori kuedza kuti iwo, because dombo riri kutoita kunge rangobvawo kumwe. Kuri kubva humambo uhwu kwakasiyana. Alright. Nekuti humambo huri kuteerana pachidhori hwese huri kubva panyika, kurwisana kwemadzimambo, uyo achikundwa achibva, uyo achikundwa achibva, uyo achikundwa achibva. Asi pari kunzi hwekupedzisira after tanosvika kutsoka, nekuti panzi pamazuva emadzimambo iwayo api acho aya kukutsoka kwatiri kureva kuti mushure mumazuva emadzimambo akabuda muRoman Empire, kureva kuti mazuva ano atiri kurarama ndiwo atiri ndo pachauya humambo husingagadzwe nevanhu. hauitwe zvemeeting, hauna hondo dzevanhu, hauna mavhoti evanhu, utori different pane humambo hunogadzirwa panapa. Saka chaiswa naMwari. Saka in other words, kana taakutaura humambo hwaMwari vateereri,
iyi nyaya yaisisiri yemameeting Yeah. manzwisira andiri kuita panapa iri kuratidza kuti yasiyana. mukaona tichitange tiri kugadzira umambo hwaMwari tichiita zvinge zvemameeting kana kunge kuvhota kana zvekurwisana dzinyika zvatosiyana. umambo huri kuratidza kuti huri kutobva kwakasiyana neumambo hwese hwaiitika ende ndiwo umambo hwekupedzisira iwowo. ndoda kuti muverenge pavhesi 45 yacho pastor. Daniel chapter 2 verse 45. verse 45. Zvamakaona ibwe richivezwa mugomo zvisingaitwi namaoko avanhu rikaputsa-putsa dare nendarira nevhu nesirivheri nendarama. Mwari mukuru wakazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kuruta uku ndokwazvokwadi nokududzirwa kwazvo ndokwazvokwadi. Alright. Because vateereri, mambo chakaita kuti arote upedzi hanzi musiwoyo aiva arara achifunga kuti after umambo hwangu chii chichazoita. Saka ari kupindurwa manje. Shungu dzemwoyo wake. Shungu dzemwoyo dziri kupindurwa. Saka manzwa Dhaniel kuti mambo ka zvamakaona dombo riya richiputsa zvese ndobva rasara rikazadza nyika. Mwari wekudenga akupindurai. Mapabata ka. Saka in short mufundisi tomboti kuna vanhu vari kunetseka kuti chii chichazoitika mangwana neupenyu hwake nemadudziro aita Dhaniel, mungamupindure muchiti unogona kusaziva hako zviri midhero kuti mangwana ndichaita accident here ndichaita sei. Asi chokwadi chiripo ndechekuti kumberi uko nyika ino ichaguma. Amen. Ndizvozvo kana yaguma Mwari achauya neushe hwake uchagara nokusingaperi. ndo zvaiudzwa Nebhukadhineza. ainetseka kuti mangwana zvichavei. Saka achinetseka ari kubva naDhaniel, zvaikunetsa izvi Mwari wekudenga akuzivisai. Saka maona dombo razopedza zvese. Inzwai vateereri, zvese zvaitwa zvapera pakupedzisira Kristu anouya. Ndiye achagadza umambo hwekupedzisira uchatibikira pasi rose usingazopfuudzwe kune mumwe munhu. Pandinoda kuti tiongorore ipapapo ndepekuti ndo zvaakonkluda. But kuya tachinyatsoti gold iBabylon, silver iMedo-Persia, brass Greece, iron Rome, iron and clay divided Rome. But tofanira kuona kuti kodombo chii. Adudzira ake Dhaniel kungoti umambo hwaMwari. But panoda kuti panyatsojeka kuti dombo chii. Zviwedzere kujeka muchidzidzo chinechi. Verengai Deuteronomy chapter 32. Deuteronomy chapter 32. Yes. Verse ndeya 4. Yes, verengai verse ya 4. Verse 4. Iye ndiro dombo, basa rake rakakwana, nokuti nzira dzake dzose dzakarurama. Ndiye Mwari wakatendeka usinganyengeri, wakarurama nowazvokwadi. Kutaura kweBhaibheri kana richitaura Mwari wedu wamasimba ose. Ndo manyorero eBhaibheri rinomufananidza nedombo. Verengai zvakare mufundisi kuna 1 Corinthians chapter 10 verse 3 na 4. 1 vaKorinde 10 verse ya 3 na 4. Vose vakadya zvokudya zvimwe zvomweya, vose vakanwa zvokunwa zvimwe zvomweya, nokuti vakanwa padombo romweya rakavatevera. Dombo iroro rakanga riri Kristu. Bhaibheri riri kuramba richitsimbidzira kuti dombo ndiani? Ndi Kristu. Kutsanangura kwaPauro achitsanangura zvaitika kuOld Testament kuvaIsraeri achitoka mvura yakabva padombo kuti vasazongofunga kuti dombo racho hameno zvaitika. Ava kutoudzwa manje chirahwe chacho kuti dombo riya raive Kristu. Ari kufanozviratidza kuti ndiri dombo. But ini ndimai dzakandijekera mufundisi. Pane pandoda kuti ndibatsirane nevateereri. Because muBhaibheri pane pamwe vateereri munotozviziva. Peter paanonzi idombo. Saka ndoda tiverenge ndima idzodzo tinyatsojekesa kuti dombo rakazoputsa chidhori ichi zvakamira sei panyatsa kujeka ipapapo patiri kudzidza bhuku iri. Verengai kuna John chapter 1 verse ya 42. John 1 verse ya 42. Yes. Akamuisa kuna Jesu. Jesu akamutarira akati, ndiwe Simoni mwanakomana waJona, uchanzi Kefasi, zvinoshandurwa dombo. Ndi Andrew munin'ino wake aivaona Jesu. Ndobva aenda kuna mukoma wake Peter. Zvikanzi munhu yatazomuwana. Saka Peter ari kuuya paya ndobva ndiweke iwewe Simoni mwana waJona. Zvikanzi zvinezvi ka ndakutokuti Kefasi. Kana zvichishandurwa zvichireva kuti kudii
dombo ndo ndime yekutanga yandinoda kuti mubate. Ndaona muda kutaura imbomirai vhurai kuna Matthew 16. Okay. Matthew 16 verse 17 kusvika pa19. Matthew 16 verse 17. Jesu akapindura akati kwaari, wakaropafadzwa iwe Simoni Bha-Jona, nokuti nyama neropa hazvina kukuzivisa izvozvo, asi Baba vangu vari kudenga. Neni ndinoti kwauri, ndiwe Petro, pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu. Masuo eHadesi haangaikundi. Ndichakupa kidzo ushe hwokudenga. Chinhu chipi nechipi chauchasunga panyika chichasungwa kudenga, nechipi nechipi chauchasunungura panyika chichasunungurwa kudenga. Saka chandiri kuitira kuti muverenge ndima idzika uchitoinzwa iri pachena kuti kii dzakasiyirwa Petro. Ani mazona ari kutonzi ndo panotangira chechi yaMwari. Saka zvinobva zvatoita sekunge umambo hwaMwari zveshuwa hwakasiyirwa Petro kuti autange. Imi munonzwisa sei muri mufundisi? Ndima iyi muri kuinzwisa sei imi mupastor? Ndima idzi dzino mukanyatsokudzicherechedza pari kunzi Peter dombo, Jehovha dombo, Kristu dombo, zvoita unge Peter naJesu naJehovha vakafanana kunge vakadai so. Asi isitoziva kuti Peter munhu akatozvarwa naJona handitika haangainzane naMwari. Ndokuziva kwatinoiti hakuna munhu wenyama angainzane nake. But apo atopiwa kamaki ekukinura kudenga. Saka pari kunzi Peter dombo matauriro echikaranga kadudzirirwo kachakaita. Dai tadzokera kumutauro waishandiswa panguva idzi. Vaishandisa mutauro wakaita sei nguva iyi? Pavaishandisa mashoko aya achibuda muchiGiriki achinobuda muchiHebheru, munoona kuti amwe mavhesheni kana kuti ukatora rechirungu pari kunzi Jehovha kuna titodomi paya dombo rinonoti roko. Roko. Handitika. Wariti stone. Rinoti roko. Rinoti roko. Rouya Peter paari kunzi dombo roti stone. Roti stone. Apa zvakatosiyana kastone neroko. Saka kana mukazonodzokera manje mururimi rwechiGiriki Peter anonzi Petros. Anobva kuna Petros. Petros zvinoreva kadombo kadiki kaunogona kusimudza uchikandawo. Asi Jehovha paari kunzi dombo panonzi Petra, kureva zidombo ziguru, zibhodha ziroko, zirware. Saka mutsauko uri pakati pezvinhu izvi ndokuti Mwari naKristu ndo zidombo ziguru raedza kutsanangurwa kuna Mateo zvichinzi ruware, asi Peter kadombo kadiki. Saka Jesu paari kuti pamusoro peruware urwu ari kuzvireva iye. Ndiye zidombo. Haasi kuti iwewe Peter omunongedzera kuti pamusoro pekadombo aka. Ndo mabudire azvinoita kana mukanya. Iye ndiye ziruware. Ndo zidombo ziguru. Saka ari kuti Peter pamusoro pezidombo rino iri kureva kuti pamusoro pangu inini ndichavaka kereke yangu. Ari kunzi masuo eHadesi rufu. Peter haana kukunda rufuba akafa. Akakunda rufu ndiKristu akafa akamuka. Munoona chandazviitira mufundisi, ndakazwa kuti ndikakudzai ndichakubvunza izvika hatinoita kunge tine chiplana vateereri. Ndafara kuti tsananguro yamuinayo ndo chaiyo iri mubhaibheri kuti pari kunzi pamusoro peruware urwu ndichavaka kereke yangu. Isusu taakungoita kuverenga, asi dai taivepo musiwo yaachitaurana naPeter aitozvireva iye kuti pamusoro pangu inini ndichavaka kereke yangu. Mire munzwe mamwe matauriro eBhaibheri parinongoreva zvimwe chete izvozvo. Verengai kuna John chapter 2 verse 18 to 21. John 2 verse 18. Zvino vaJudha vakapindura vakati kwaari, ungatiratidza chiratidzo cheiko zvaunoita zvinhu izvozvo? Jesu akapindura akati kwavari, putsai temberi iyi, ini ndichaimutsazve namazuva matatu. Zvino vaJudha vakati, temberi iyi yakavakwa namakore ana 46. Zvino iwe ungaimutsa namazuva matatu here? Asi iye wakanga achireva temberi yomuwiri wake.
panapa Jesu ari patemberi vari kuita zvaiitika vachinetsana. Ndopaakanzi nevaFarisi vaivepo vanetsana kudaro zvikana Jesu putsai temberi ini ndichaivaka nemazuva 3. Saka mukufunga kwavo vakatofunga kuti ari kureva tempo yaivepo. Ndobva vati iwe taane nguva temberi yakatora nguva kudii 46 years ichivakwa tichibatsirwa naHerodhi ichivakwa tembo. Woti iwewe in 3 days unovaka uri wega. Saka Bhaibheri rabva rati havana kuziva kuti aireva temberi yemiri wake. Aireva kuti mukandiuraya ini in 3 days ndendamuka. Saka yaari kuti temberi iyi isusu tiri kutofunga kuti painongedzerwa madziro eJerusarema. Aiwa aingotaura kuti putsai temberi iyi ndiurayei in 3 days ndendamuka futi. Saka varara ari kuti iyi dai kuri kuchirungu anenge achiti destroy this temple. Saka this year yamanje iri kutoreva iye ndiye ari kuzviti putsai temberi iyi. Saka zviri kutidzorera kuya pauchinzi pamusoro peruware uru. Pati pamusoro peruware uru ndichavaka kereke yangu. Uru yacho ari kureva iye. Inzwai futi pamwe kuti zvinyatsojekera vateereri vedu. Nyorai ndima idzi vateereri patiri kudzinyora kuitira kuti tibva tanyatsoziva chinzvimbo chaPetro nechinzvimbo chaKristu. Sepamatsanangura kuti Petro rufu chairwo akatadza kurukunda. Zvinoita kuti tibva taziva. Verengai kuna John chapter 6 verse 48 kusvika pa51. John 6 verse 48 kuenda pa51. Ndini chingwa choupenyu. Madzibaba enyu akadya mana murenje akafa. Ichi ndicho chingwa chinoburuka kudenga kuti munhu achidya arege kufa. Ndini chingwa chipenyu chakaburuka kudenga. Kana munhu achidya chingwa ichi uchararama nokusingaperi. Chingwa chandichapa inyama yangu woupenyu hwenyika. Apa manje abva apedzisa kutsanangura. Atanga iti mimadzibaba enyu aina Mozisi murenje. Vakadya mana akafa. Nekuti mana yaidonha ichibva kudenga. Ndobva abva achinja zvikanzi ichi ndicho chingwa chakabva kudenga. Paari kuti ichi pai anga akuzvireva iye. Haasi kureva mana. Aiwa atobva akutoti ichi ndicho chingwa chakabva kupi? Kudenga. Saka nengari yekuti aiziva kuti vanogononoka kubata akaramba achichinjanisa. Ndobva abva aratidza kuti pandiri kuti ichi ndicho chingwa. Ndobva pamberi abva ati anodya miri wangu ndini chingwa cheupenyu. Saka atanga achiti ichi ndicho chingwa chakabva kudenga. Chamuri kutoona panapa. Chamuri kutoona apa. Ndobva azoti ndini chingwa chacho chakabva kudenga. Saka paari kuti ichi ndicho chingwa. Kuchirungu inenge ichiti this is the bread. Saka this ye anoita kunge pari kurehwa zvimwe vateereri. But chiri kutorehwa ipo paya ndiye Kristu. Saka paari kuti pamusoro peruware urwu ari kuzvireva iye. Paari kuti putsai temberi iyi ari kuzvireva iye. Paari kuti ichi ndicho chingwa chakabva kudenga ari kuzvireva iye. Saka dombo redu rinoramba riri Kristu, riya riri kuna Daniel. Tutaura ndaona muda utaura. Ndopandanda kuti pacheke kuti panapa pane dombo ari iye Kristu. Ari iye Kristu. Peter kare kadombo kadiki. Saka chechi iri kuvakirwa pana Kristu. Ndiro dombo ziruware. Saka ndo pane manyuko ehumambo hwekupedzisira. Nekuti ndo dombo ratinoda kuti tione kuti zvinofamba sei, umambo hunogadzirwa sei sezvo huri hwekupedzisira. Vateereri toda kutendai, rambai makateerera, rambai muchinyora mavhesi, mirai timbonzwa kambo. Wacheki waribi wanocheka, misumbu inochekwa kuminda, nemajeko basangari itwe, musamire dakarata pedza. Waribi wacheki ndiyani, ouya anotibatsira, ndiani achatibatsira, kuunganidza mwanda. Minda yakuibva kwese kwese, pasi rakamirira kuchekwa,
wacheki washoma basai guru tikanonoka tinozoshaya waripi wacheki ndiani ouya anotibatsira ndiani achatibatsira kuunganidza mwanda wanawe wanuunzai majeko muunganidze mbesa dzatenzi batanyi dakara tenza uye muzopiwa rufaro kudenga waripi wacheki ndiani ouya anotibatsira ndiani achatibatsira kuunganidza mwanda waripi wacheki ndiani ouya anotibatsira ndiani achatibatsira kuunganidza mwanda tinomuchingamidzai vateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu humambo hwekupedzisira. Tawana zvikamu zviri zvapfuura kuti mambo Nebhukadhineza vakapiwa kuburikidza nehope dzavakarota nhoroondo yenyika inoyi. Humambo hwaizoteverana kubva pahumambo hwaaitonga iye hweBhabhironi nehwaizomutevera hweMiddle Persia, kuchizouya hweGreece, kuchiuya hweRome. Rome ichizodimbuka dimbuka kuburitsa madzimambo akawanda anosanganisira neEurope iriko nhasi. Ndobva Bhaibheri raenda pamberi richiti mumazuva emadzimambo iwayo kuti kushure kwekubanzuka kweumambo hweRome zvinosanganisira mazuva atiri kurarama nhasi, kune humambo huchazouya hunomiririrwa nedombo rakabva muzigomo. Dombo iri harina kupotserwa nemunhu, kureva kuti mauire ehumambo hahugadzwe nevanhu, hazvidi simba revanhu. Ndopa humambo pataakutarisa. Saka chikamu chatapedzera kutarisa taatichiisirwa pachena neBhaibheri kuti chinonzi dombo ndiJehovha, chinonzi dombo ndiKristu. Petro anganzi dombo asi kadombo kadiki kasina saizi imwe chete naKristu. Ndoda kutenda. Saka dombo ririro humambo hwekupedzisira hwakaonekwa kuna Daniel zviri kunobuda futi kuna Matthew 16 yaverengwa kuti ndo paruware panovakirwa kereke yaMwari. Ndo patinoda kuti tipedzise napo ipapo. Ndoda kuti muverenge pana 1 Timothy chapter 3 verse 15. Timothy wekutanga 3 verse 15. Yes. Zvino kana ndikanonoka ndinoda kuti uzive kuti vanhu vanofanira kufamba sei mumbaba Mwari, iyo kereke yaMwari mupenyu, mbiru nechitsigiro chezvokwadi. Vhesi iri kungoisa pachena kuti inonzi kereke yaMwari mukumwe kutaura kweBhaibheri inonzi futi imba yaMwari, church. Saka chandoda kuti ngoona muchikamu chino ichi pastor kuti chechi yaMwari inotangwa sei. Because kuna Daniel umambo hwekupedzisira ndewaKristu, dombo. But dombo iroro futi rabva ranzi ndo panovakwa chechi.
saka chechi iri kunzi yangofanana nemba. Saka tauda kumboona kuti hongu takamirira kuzouya kwaKristu. Okay. But ipo paruvara apa panombovakwa chechi yacho inenge ichivakwa nemutoo. Zvakambomira sei? Kureva kuti kuumbwa kwechechi ndokutoumbwa kwehumambo hwake. Mabata pfungwa yacho kuti Alright. uchazongouya kusvikopeta nyika but hune kakufanoumbwa kauri kuita. Uchifanodaro uchida. Verengai kuna Matthew chapter 7 verse 24 kusvika pa27. Mateo 7 verse 24 kuenda pa27. Yes. Naizvozvo mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu aya akaaita unofananidzwa nemurume akachenjera akavaka imba yake paruware. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyoyo ikasawa nokuti yakanga yakatewa paruware. Mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu aya akasaaita ungafananidzwa nemurume benzi wakavaka imba yake pajecha. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyoyo ikawa, kuwa kwayo kukava kukuru. Saka Betera mukabatanidza naTimoti wekutanga 3:15 watataura wanzi imba yaMwari ndo kereke yaMwari. Tichimbotora pakadaro mufundisi pari kunzi munhu akangwara kana auda kuvaka imba. Saka izvino ngatiti kana arida kuvaka kereke yaMwari hanzi munhu akangwara ngaavakire padombo rinova Kristu. Hanzi zvine maadvantage eindimi maverenga. Aidone. Nekuti kune zvinouya zvinofunga zvinozungunusa. Aidone. Even matambudziko ari mberi icharamba yakadi yakamira. In other words paritokurudzirwa ndimi mapasta pamunoita zvechechi onai kuti muri kutangira zvechechi pana Kristu. Ndo zviri kutobuda mundima iyi. Tangirai zvechechi pana Kristu. Imba yaMwari inotewa paruware. Iko kutangira pana Kristu muri kuti iko vhudi pana chechi isingati Kristu here. Vateereri munogona kundibatsira mufundisi pamwe havagare kwandinogara. Kwenya hazviko here zvekuti dzimwe nguva vanhu vanotoungana vachinamata asi voti isusu hedu hatitende muna Kristu? Hazviko here kwenyu vateereri? Asi vanenge vachitoungana vachiti vanamata. But pakunodzoka Kristu kudai vamwe tozoshandisa mamatems akafanira nekuti mudzimu wevarungu. Anunguzwa zvakadaro izvo kwete kuti ndiri kuti zvinotaurika sitereki. Pfungwa iripo ndeyekuti vari kuita zvekunamata but hazvisi kutangira pana Kristu. Saka warning iri kutopiwa mubhaibheri ndeyekuti chinhu chakadaro chinodona. Plus futi kuve pana Kristu ane zvaakarayira. Ndiye akatisiyira shoko iri. Ndo rinotitungamirira kwaari. Ndizvozvo. Ndo pandinoda kuti mubva maverenga. Ndandine vhesi yacho. Verengai kuna vaEfeso chapter 2 vhesi ya19 kusvika pa22. Efeso 2 verse 19 kusvika pa22. Naizvozvo hamuzati muchiri vaeni navatorwa asi vobvo pamwe chete navatsvene navaimba yaMwari. Makavakwa pamusoro penheyo dzavaapostora navaprofita. Kristu Jesu amene ari ibwe rapakona. Maari imba yose yakasonganiswa kwazvo inokura ive temberi tsvene munashe. Maari nemivo makavakwa pamwe chete kuti muve ugaro hwaMwari mumweya. Saka pari kunzi vanhu patinotendeuka tichiuya kuna Kristu tiri kuita kunge pari kuramba pachivakwa imba yaMwari. But hanzi kavakiro kacho manje naPauro achinyora tsamba iyi hanzi zvinhu zvese ngazvisonganiswe zvichitangira pana Kristu ibwe repakona. Ndiyo foundation. Handiti mazvona manje ipapapo mai ndo pandoda kuti mutsananguro kuti panoti chandoda kuti mupatsanangure handizve tsanangudzo dzamuchapa. Zviri kuita sekunge title yekuti vaapostora nevaprofita ititle yakakosha kupfuura zvimwe zvese. Iri kuita kunge zvinonzi vaprofita nevaapostora ndo vega vanotenderwa kutanga chechi pane dzimwe dzidziso dzandakambonzwa because vaiverenga vhesi robva kuti aiwa pastor zviri kunzi vaprofita nevaapostora ndo panheyo panovakwa vatendi. Zvakadaro zvekuti kune dzimwe nharaunda unogona kuona kuti munhu anga achiita zvechechi kuri kwekuti azongotanga kutungamira vanhu vaanavo iye anobva azvichinja zita. Kana ambenge achinzi elder kana kuti pastor anobva anzi apostle kana kuti prophet. Chikonzero ndechei? Anenge achiti vaEfeso yakataura kuti vatendi vanovakwa panheyo dzevaprofita nevaapostora. Saka anobva atora matitles ekuti apostle naprofet. Patsanangurei pajeke mufundisi. Zviri kutaurwa nendima iyi Caston. Ndima iyi iri kubuditsa pachena kuti
kuumbwa kwechechi kwekereke yes ibasa raKristu right iri kuumbwa paari ndiye watati Rwari ndiye asi kaumbirwo kayo zvonzi pane vaprofita nevaapostora tiri kuvakwa panheyo dzavo kuti vaprofita ndo vakaita sana Isaya nana Jeremiah vaitaura kuti tarirai mhandara ichava nemimba vachireva Kristu vana Mika voti achaberekerwa Bheterehema Mika 5:2 ndo vaprofita ivo vana Dhanieri vobva vataura nemadheti aizouya saka ndo vaprofita nyaya dzavo dzese dzainongedzera pana Kristu mesi aizouya auya iye Kristu manje akutanga ministry yake anonzi pane vakamutevera rimwe zuva akatsaura vane 12 vaakatumidza kuti vaapostora ndo vaakaita 3.5 years achitrena kuti vakomana pakuumba chechi zvinonzamwe akuonekana navo anoti indoendai imi michiendai muparidzire zvisikwa zvese vhangeri ritibikire kwese saka vaapostora pavaienda vachiparidza unonzwa Peter musi wekutanga pamaridzo yake paPentecost vanhu havana kudhakwa ndozviya zvakarehwa naJoel hatiti vazoona ari kureferenza kumashure ndozviya zvakataurwa naIsaya achireferenza saka vaprofita vekare nevaapostora tiri kutaura tinovawanepi vanhu ava ndiyo Old Testament New Testament because Old Testament inotipa zvakaprofitwa nevaprofita kare New Testament yotipa zvaidzidziswa nevaapostoli asi vakatsika pazvezvakaprofitwa saka in summary kana ndakunzwa imushe muri kuteere tikangoti vaapostoli nevaprofita tiri kutoti New Testament neOld Testament dzidziso dzirimo ndo foundation ndo panoumbwa napo kereke yaKristu kwete kuti inini ndimuke panapa ndotangawo dzangu dzidziso dzisina hamuseri makutondikanganisira vateereri vangu manje because zvichinja ndinotyaka tiri muno mustudio hatidi kuti vateereri vafunge kuti pane kanenge daka because muri kubva matsimbidzira kukosha kwebhaibheri zvoita kunge zvinonzi chechi inotoramba bhaibheri kuti titi vari pana Kristu zvinoramba because bhaibheri ndo ratakapuwa naKristu kana muchida kuziva nezvangu shandisai ndanyorawo saka ndo mavakirwo echechi yaMwari ukaramba paakasiya anyora unonokutora kuti zvimwe zvacho saka muri kuti here inini handife ndakasiya zvekunamata mufundisi Mwari achindibatsira but dai kuri kwekuti ndangofunga kungotanga chechi yangu muri kuti here ndisachinja hangu zita rekuti Pastor Betera ndozvita apostle kana kuti prophet ndichitora pandimai amene kuti unenge uchirevei because vamwanda kubvunzwa kuti ari kurevei ndikuitira kuti vanhu vakazondibvunza kuti watangirei ndobva ndawana pekupindura kuti vaEfeso inoti ndatanga because chechi inoumbwa panheyo dzedu isu vapo nyaya dzekunamata haasi mazita chete nemataituro nyaya dzekunamata kaitiro karimo mubhaibheri ndosaka zvakanzi naJohn ndakangotenda mweya yese nokuti ichabuda yakawanda ichienda munyika yechiraight mune mautoparidzira handisi kuzodaro vateereri handisi kuzodaro but pastor vajekesa bhaibheri parinoti takavakwa panheyo dzevaprofita nevaapostora Kristu ari ibwe repakona riri kungonotsimbidzira kuparidza kwaiitwa nevaprofita kuparidzwa kwaiitwa nevaapostora asi zvese zvichisendama pana Kristu kana ari nhasi kureva kuti tinofanira kuramba tiri pana Kristu kuburikidza nekunongedzerwa kwatinoita nebhaibheri rese Old and New Testament maita ini pastor mapajekesa ipapa verengai Mabasa chapter 4 verse ya 12 Mabasa 4 verse ya 12 verse 12 10 kusvika pa12 verse 10 kuenda pa12 yes muzive imi mose navanhu vose vaIsraeri kuti nezita raJesu Kristu weNazareti wamakarovera pamuchinjikwa iye wakamutswa naMwari kuvakafa nezita iri munhu uyu amire pamberi penyu apora ndiye ibwe rakazvidzwa nemiva vake rikaitwa musoro wekona nokuti hakuna kuponeswa kuno mumwe nokuti hakuna rimwe zita pasi pedenga rakapiwa pakati pavanhu ratingasunungurwa naro apa bhaibheri riri kurevesa here mufundisi
because pariri kuti hakuna rimwe zita, hakuna rimwe zita kunze kweraKristu chete. Ndizvo zvazviri kutoreva kwana Eria. Vana Eria kutoponeswa kwavo nekuerengwa zviri kutobva pana Kristu. Kusina Kristu Eria haana basa. Ko Pauro, Chero Pauro wacho unoziva kuti vhiri rakakosha pamotikari, but mota yacho isipo, vhiri rega rakangoti gundura, amungakwire vhiri mukasvika. noramba ichikubvunzai ko Peter. Chero naPeter wacho. Ndabvunza ichiti Peter zvinoreruka, Petros. Zvisinei nekuti wamudaidza uchiti Petros anotokosha paina Jesu. Alright. Nekuti akasarudzwa naJesu semumwe wevadzidzi vaJesu. Saka pandiri kubvunza mufundisi vateerereka, ndoda kuti zvitijekere kuti umambo hwekupedzisira hwatakamirira hwedu kana muchida kuti tizowanikwa pahuri. Zviri kunge zvinonzi hakuna imwe nzira. Zvinenge zviri kungotidzosa pana Kristu. Saka ndokumbirisa vateereri, Mwari achitibatsira, ngatiitei zvekunamata zvine manyuko pana Kristu. Zviri kutangira pana Kristu. Ava komana vakakosha ana Petro nana Pauro nana Eria. But handiwo pane ruponeso rwedu. Ndizvo ruri pana Jesu. Ndaona muda kutaura. Saka nyaya yedu iri kuti umambo hwekupedzisira. Yes. Iri kuti vana Babylon vakapfuura. Ndizvo. Medo-Persia ikapfuura. Yes. Greece ikapfuura. Yes. Rome ikapfuura. Yes. Nezvi tiri mumadzimambo akawanda. Kuzvigunwe kwechidhoro. Asi mumazuva anaya umambo hwega hwatamirira ndehwedombo hwaKristu pakudzoka kwake kwechipiri. Asi asati auya hunofanira kugadzirirwa neshoko parinenge richiparidzwa richidzidziswa. Vanhu voti indada Jesu vari kutomira kudivi kwaisha achazotonga nekusingaperi. Saka ushe hwatamirira zvinezvi huri kugadzwa pakuuya kwaJesu, asi huri kufanira kuumbwa nevhangeri. Saka vateererika, inini namukoma Givi Rwodzi munomu todawo kuita sevavaki vakachenjera, hatidi kuita uye akavakira pajeche. Saka kuri kwekuti muri kunzwa vhangeri ratiri kutaura tiri muno mustudio, tendai kuna Jesu nhasi, ndokuti tizowanikwa paumambo hwekupedzisira. Samaraizai makingdoms aya pastor. Ndikuitira kuti vamwe vangu asina unyora pasi ehwopedziya idzi. Tobva tazoerenga vhesi redu rekupedzisira, itai muchikasika. Babylon ndo chaiyo chekutanga, musoro wegold. Mirai tite zvinobatika kwateereri. Musoro wegold waimirirei? Babylon. Ko chipfuva chesilva chaimirira Medo-Persia. Ko dumbu rebrasi raimirira Greece. Ko makumbo eiron aimirira Rome. Ko tsoka dzaiti iron and clay dzaimirira modern day Europe nekumambo kwakapararira panyika nhasi. Ko that rock yakasvikopunza chidhori. Idombo riri kumirira kuuya kwaJesu kuzogadza ushe hwake panyika uchagara nokusingaperi. Chiverengai Daniel 2 verse 45 tioneke vateereri vedu. Daniel 2 verse ya 45 iri kuti kudii? Daniel 2 verse 45. Yes. Zvamakaona ibwe richivezwa mugomo zvisingaitwi namaoko avanhu, rikaputsa-putsa dare nendarira, nevhu nesirivheri nendarama, Mwari mukuru wakazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kurota uku ndokwazvokwadi, nokududzirwa kwazvo ndokwazvokwadi. Ndo nyaya yapadyo kuitika vateereri. Bhaibheri rabva raisa signature zvikanzi kana dziri hope idzi dzimwe dzatinorota kumaraini ngatiseke yedu, asi kana dziri hope idzi ndedzechokwadi. Zvikanzi madudzirwo adzaitwa naDhaniel ndeechokwadi. Saka takamirira umambo hwaMesiyasi, dombo richapunza zvese. Uri kutofanira kugadzirika iko zvino. Ngatitendei muna Kristu. Hope ndedzechokwadi idzi, nyika ino iri kunoguma. Thank you so much for listening. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Munogona kuita mibvunzo yamuka patati chikurukura. Kana zvimwe zvamunoda kuti apa zviwedzerwe kujeka kana pamunoda kubatsirwa. Kwamugere ikoko, tsvakai hama kana shamwari kana maneighbors vanopinda sangano rema7 Day Adventist. Vanoziva kwekuenda nemi kuti munobatsirwa. Kana kuti munogona kufona, kutumira mameseji, ma-SMS, ma-WhatsApp panhare dzinotevera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452
086. Mwari vave nemi vakuchengetei, tikosangana muchikamu chinotevera. Mambo wede atidaidza kuchitwa chake chekudenga ozomira senyi mukutongwa mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tijamira senyi apo mambo apinda mambo Jesu anechirema vakange pazoiswa mbidza nembiri yake tichamuona mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tijamira senyi apo mambo apinda zakaiba zichawoneswa apo tapinda pakutongwa semumoyo tinoziwana mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tijamira senyi apo mambo apinda ochafara pakutiona kuti tapfeka nguo chena ndizvo kunesu kunonaka mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tijamira senyi apo mambo apinda tenzi tinokumbira mudza kuti tese tinozomira munzvimbo dzedu